Tema Mombe and Akino Mutamba Nishangu wari kuramba kukombanzeta mwana wangu. Ngamira pamberi pedera mambo kutasa. Ngamira pamberi pedera mambo kutasa. Zvitsa zvechikwadi. Zvakawanda zvechikwadi. Ndikaima chabatwa nemhosva. Ndikaima chabatwa nemhosva. Mwari mubatsirawo. Mwari mubatsirawo. Pamusoro pemari vakadaro. Inoonekwa iri mukomasa. Zvakarohwa pamuponda kana tichionesa. Ndine vana vangu. Ndandine vana vangu 4 wachakafa. Ndasara ne3. Wechi3 wacho last born aishandira texture yemamombe and angari contract saka aita contract kudaro wakashanda nemwana wangu kutima ini ndaishandira kubatana ndakazongofonerwa iswa 7 May 2021 chinzi tatenda akwara serious ndobva ndati haana kutofa here zvekuti serious ndanzi aiwa haana kufa ndobva ndanzi motomhanya kuold chai saka ndakamhanya kuodhimchari anozosvika kuodhimchari vakafoniwa nakanseri kanzi aiwa chitoitai straight kuenda kuButare General Hospital. Ndasvika kuButare General Hospital ndasvika ndikaona mwana wangu aiona dumbu ndaifunga kuti idumbu iwo musana akakwara spinal cord ari kungobleed akaradzikwa akutobatsirwa nemadoctors saka ndakanzi chimbomira ndobva ndamira ndopa apedza kudreswa ndopa akazonditi tendai munoona mwana wenyu. Ndakaona mwana akakwara spinal cord achagoni kumuka achagoni kufamba ndauya naye iyoyo saka mwana akaradzikwa muButare General Hospital vakabatsira kuti arapwe ipapo saka kuButare General Hospital ndobva tanzi chibudai muende kumba after 6 days ndati andinobuda sei haagoni kumuka haagoni kutozvipidimura ende akutopfeka mapamba zvikanzi munogona kuenda inaye kumba ndobva tabuda ndakaenda kunogara kumba kwemwana wababa mukuru wangu kuChicago. Ndagara kuya tete wangu wekuHarare hangadzi murume wangu yakabva yazouya ndokubva kuti hazviiti kuti mwana muende naye kumba indogara kumabhonda kunyangani kumusoro saka wakabva kuti mwana akatiende naye kuHarare kuParire Nyatwa ndobva tasvika kuHarare kuya tete ndobva taenda nemwana kuParire Nyatwa akatanga kutorwa zvima x-ray ndobva tanzi mwana akakwara zvakanyanya akutoda kuiswa simbi musana saka mune mari here yekuti aitwa operation aiswe simbi ndikati mari yesimbi handina ndobva tanzi dai matsvaga simbi yainzi 1500 ndobva ndati handitomboioni baba wacho akasheka 2008 ndobva tadzoka kumba takabva tanzi chimbogarai kumba muchitsvaga mari ndobva tagara kumba kuEast kwatete wangu iwavo tagara kuya mari takatangokumbira rubatsiro kuvanhu mari yakabva yasvika pa1300 chechi yangu inoramba Tanzania United Apostolic Faith yakabvisa 800 uye ukama wachibva wabvisa yakabvisa asi yakaramba kukwana ndobva pazoita mwana watete bva azobatsira yakwana 1500 ndobva ndaenda kuJemaston Enterprises ndakasvika bandabhadhara simbi ndokudzoka ndikuParire Nyatwa ndobva wati alright asi pakudiwa mari yemachiremba saka Dr. Taguru wekuParire Nyatwa wacho anga achida kuita operation mari yakazokwana muna October 2021 iye ndokubva zvanzi ini Dr. Taguru wakabata handichagoni kuti ndioparete mwana wenyu nokuti mabhonzo abatana futi akapesana ndobva kuti wototsvaga maneurosurgeon vanoziva nezvemaspinal cord ndobva wanditendai muno Dr. anonzi Dr. Musara West End ndobva ndaenda kuya ndobva ndasvika bvatana naDr. Musara uyu Dr. Musara achibva ati uyai nemwana wacho ndikati kuti ndiuye naye ndotohaya mota kubva kuEast View zvikanzi orit uya nemakadhi ndikaenda nemakadhi ndasvika nemakadhi paya ndokubva aona makadhi ake zvikanzi mwana uyu akakwara zvakanyanya mouya mochitotsvaga mota mouya naye tomutora futi nex-ray ndokubva wamutoresa futi nex-ray ndokuona mabhonzo aya tobatana akangopesana pamusana pakakuita zibundu pamusana ndobva kuti ndimuoparate ndiri ndega
handichagoni ndokuti mabhonzo ati abatana akanyanya. Saka ndakutomubatsira nemadhokutas mamwe andichaopareta naye. Saka vakazoda kubva kuti enda kunorenji wochitsvaga futi mari yekubhadhara dhokita iyena Dr. Musara nomwanzi Dr. Nyamhundu naDr. Mwangari separated naye. Saka wadaro wakabva wazoni patatsvaga mari vana tete vakatsvaga ndaifonera Take Sure chii ndombomwa mari contractor ndiye ndaifonera vachiti handina kana naye. Saka moda nditowo sei ndofonera muridzi wemota anga ari ega contractor anga ari ega ndofonera muridzi wemota akazombosvika pakutombopanana masoko nevana vavatete vangu vachiti saka muda kuti aite sei kumwana uyu ndobva kuti hatitorina mari ndobva nditumira $20 pamukuru iyi muridzi wemota ndikati mufunge $20 yamanditumira inokwana mapamba semunhu akupfeka mapamba endishuwa ndakatengesa mapamba mari iyoyo ndobva vanhu vazoreza mari iya yabuda ndokubva tazoenda kuparire Nyatwa ndobva ndanzi endai kuparire kweNyatwa kwacho anotoparetwa ari muma-private wards. Ndobva ndasvika kuprivate ward ndokubva ndatsvagirwa nzvimbo imomo mwana wangu bva azooparetwa ikoko kuparire Nyatwa. Arimo zveimomo wakabva ari mutheatre akabva anzipururiwa 27,000 yekuti awedzerwe ropa. Ndobva ndati amufunga handina zvikanzi izvi zvichatomuopareta mwananyu ropa ndoratomisa. Saka ndakafonera vanhu vekuchechi social welfare yekuchechi kwenu ndokubva nditi orai tichimhanya kuna 42 kuti handidzei mari ndakapuhwa mari shuwa $200 mazato yaichinjwa iri $200 ndaibuda 27,000. Ndasvika kuya ndakabva ndabhadhara ropa riye mwana wangu bvaitwa operation ndobva agaramo 1 week agara 1 week zvese izvi zvindaita nehukama hwekwamukonda kati pachioniso neyokumusha kwangu kwamukoni wamusava. Saka nevamwewo vaibatsira nevechechi. Saka mwana wangu apedza kuoparetwa kuya akabva anzi anofanira kuenda kuruwa rehab nokuti anga asingati haachagoni kufamba. Ndokubva akanzi kuruwa rehab kuya kudiwa 37,000. Ndobva ndati vandafonera mwana wangu mukuru wangu wanogara kwamapara ndikati amufunge ndo zvataura asi ndamudzoka une mwana nekuti mari yacho kaina handichaikona. Ndobva wati aiwa mainini regai tibatanidze futi hukama kuno kwamutare. Ndobva wangobatanidza shuwa kuti vakutongoisa muakaunti yeruwa rehab. Ndobva yabhadharwa kudaro mwana wangu akagara kuruwa 2021 iye kusvika muna December kuva October kusvika December wakazobutiswa nekuda kweCovid. Ndobva tabuda ndobva tauya kumba takagara kumba kwekwedu akupfeka mapamba ane maronda mazironda ari mumasaidhu nepamusana apa atori nemwena chaiwo andinodhiresa. Saka ndagara kudaro takagara chifunga ndichiti pamwe contractor achandibatsirawo ndaivapa zvichemo noita mwana wangu asi zvisi kuita maronda ari kuramba achingonyeketeka akangoita bhista panobva tongoita boka potoboka poita ronda ndokubva waingonditi hatina mari. Saka contractor mumsi akazongonditsvagira akazoti vangu vachicheka kusviba vachicheka mapoza vaicheka ikoko ndokubva anditi orit mozotaurai nemukomana wenyu wani auya abudise mitu asi still mari change yasingakwani. Saka mukomana aibudisa malodzi akabudisa iwawo ndotenga mapamba ndotenga mishonga ndotenga maunibag ndotenga zvese zvaidiwa ipapo chikafu papasina kusvika mwana akasvika pazvekuti ropa rakangopera. Zvakaitika ndaenda kurufu pandakangodzoka ndakangoona mukomana maoko ake awaiti mazita awaiti haachagoni kudya zvese zvachagoni kutaura ndakati ndenda chidya zima haya hapana ndikati asisina ropa ndakangotarisa kudaenda iropa usisina ropa. Ndafonera hukama wana bamukuru nana bamukuru ndati ndozvaita kuti ndobva watomhanyiswa kurodhintari. Ndasvika kurodhintari bebe ndobva zvanzi kurudiwa mari handina. Ndofonazve ndotaura kuti kunzi kudiwa mari vanhu vaingomhanya obva awedzerwa ropa riri akagara borodhintari 1 week ndobva abudiswa ndokubva ndauya apa nyaya yanga iri kumapurisa pekutanga yakanga iri mumaoko masajeni amwe sajeni akatingangobuda ndowakonga ine nyaya iyo. Saka sajeni ndaingowafona ndichikuharare ndaiwafonera ndibvunza kuti nyaya yemwana wangu yaapapi zvikanzi izvi madza nyaya yainzi paDC kukoti nekuda kweCovid saka hakuna nyaya dzapinda dzakawanda. Ndati asi makotarisa here madhoketi zvikanzi ndatarisa hakuna nambisiwa iye mupurisa aitwa ndinyepera. Saka pendakazodzoka zvekuno ndakazodzoka kupenhalo ndochizvitoti kupenhalo
ndosvika ndoona nemasajeni madondo ndobva wati madza nyaya yenyu tiri kuiziva tiri kuigadzirisa nyaya yanetsa pane dhiraivha asi kubatika dhiraivha tikabata dhiraivha tikoti nyaya yenyu ipinde mukoti ndanoziva kuti vari kuedza kuti 3 years dzikwane saka zvadaro ndakagara ndichingobvunza kumapurisa kusvika ndakazosvikazve pekuti ndakambofonera ndakazwa komishina Ponyathi vachitaura paredio wataura kudaro wakanditi waiti kana paine vanhu vane nyaya dzavo dzisifamba musha shuwa ndakasendera komishina mameseji emwana wangu nemaronda ainawo ndichimbovatsanangurira hapana saka komishina vakabva wandirifeya kumutare rural ndasvika kurural kwepe ndakadaidzwa ikoko ndasvika ikuri ndobva ndavatsanangurira vakabva ngoti amadza oraiti asi dhiraivha munomuona here ngati dhiraivha ndomuona zvikanzi regai tichamubata shuwa hakuna kupera 1 week dhiraivha akabva abatwa akabva avharirwa kurimandi nyaya inongopinda haina zina rangambopinda mukoti kupenda nonga zvikuti zvese tiri kugadzirisa saka tagara kudaro ndakazotomuzwa kuti dhiraivha wayo atobudiswa ndikati wakabudiswa sei nyaya isati yatonga zvikanzi akabvisirwa bhero ndobva zvatongonyarwa zvakadaro ndobva tagara mwana wangu maronda anoramba achingowedzera ndakasvika pakuzobata wepachiri pamberi wana akimo mutamba nezvishango ndakabata baba wacho ndobva ndati ko baba muri kuziva here kuti mwana wangu akapara mhosva kwendiri ndakanga ndapiwa nhamba dzake nemwana wasisi wangu akugara kuzimunyo ndobva ndanzi hatisi kutomboziva kuti kune mhosva yakadaro ndikati kana zvichibvira tionane titaurirane nokuti tsaona yakaitika mwana wangu asingadiwo tsaona ini mwana wangu anga asingadiwo tsaona saka zvinhu zvazvakanaka kuti tingotaurirana tione kuti tarapisa munhu zvinozotera pange tozotaura baba wacho shuwa vakazouya nemwana wavo ndobva wauya kumba kwangu ndokusvika kwakona maronda iyena haana kutombomira kuti atarise maronda aya nekuti ona kuti zvasipiti saka akabva wangodzoka uchiti uraitegai tonotoita sei saka pani iwo wanewo loya ravo ndobva ndaendawo kune loya pane akandibvifeyawo kune rumwe loya anonzi Mr. Chibaya anoziva kuti iloya rababa vangu ndasvika kwaMr. Chibaya kwepe Mr. Chibaya wakaedza kuti wakati since maita maclient yangu mese hazvichaiti kuti ndimire nemo mukoti ndaakukuedza kubatanidzai semhuri mutsvage zvekuitira kuti mubatsira maya nemwana wavo muchimupawo zvekuita zvekuti mwana wayo ararame saka vana akimo havana pekutanga akambobvisa $50 ndati ndabherirwa nemapamba ndabharirwa maT-shirt ndabharirwa kuita mapamba ndobva atumira $50 ndobva tatenga mapeki maine mapamba nemushonga wandakatenga hazvinotokwana hazvo kechipiri katobva azondipa $150 kechitatu tazotaura naMr. Chibaya wakandipa 500 achindoda kuti ndiwaitire project yekuti wafidhe huku kana ngotsvaga chimwe chinhu chekuti waite ndikati ini huku ndinogona kudzifidha asi kumba kwangu hakuna mvura kumagondha kunonetsa mvura vakanditi aiwa ndokugadzirira toita tengi majojo tengi toisa mvura tokuvakirai zvikwere chichichi vabvisa 500 tifanire kutenga marata masbestas nesimende takatenga nebig force ndinongoitira kuti pamwe zvichakurumidza sematauriro angaita Mr. Chibaya saka Mr. Chibaya pavakangoona kuti munhu akungoti zii ndakavafonera ndikati Mr. Chibaya vanhu venyu vatongonyarara simende yakutooma masbestas izvo handina chekupfekedza mwana wangu paakanga apera ropa mumashuropu akanzi anofanira kudya chikafu chine maproteins akawanda nekuti akungoita maronda kubva muwestwood hakuchashandi and akakwara ne21 years izvo ane 30 years ndindogara naye tiri true mukoma wacho wamaonongo vachingoitawo mapatitime avo achidzoka saka wakabva wangonditi inini akuti mazoenda kukoti nyaya yenyika ini handichaipindiri baba nokuti ndatoda kuedza kugadzirisai plus musazondifonere pakuti ndiende kokumirirai mukoti vandati alright uku kumapurisa ndichingobvunza dhiraivha abatwa here vachingoti dhiraivha atisati amubata kusvika gore rapera October ndopendakazofonerwa nemupurisa zvikanzi tauya madzadzikai kupenda longa mutore outcome yabuda kumapurisa dhiraivha tatomusunga akatotongwa atokurimandi ndikati handipindi naye mukoti here zvikanzi uya mongozvinzwira kuno toda kupai tsamba yekuti munoclaime kuti muone kukombanzetwa mwana wenyu ashuwa ndakaita saizvozvo ndapuwa tsamba yandakaibva ndaenda kucivil court ndasvika kucivil court kuenda civil court yakandibifeya Legal Resources Foundation ndakuti Legal Resources Foundation Legal Resources ndakambotanga kuiswa kulegal aid
legal aid ichibva yati nyaya yenyu yatone 3 years, nyaya yenyu haichatopindi mukoti. Koinga zvinonzi mhosva iroyo vari. Saka mukuti here nyaya ingopere mwana wangu akaita zvaakaita izvi. Ndobva ndanzi isusu kuno hatichaigoni. Ndobva ndazoiswa kuLegal Resources Foundation. Legal Resources Foundation yakanga yaita zvese ikanyorera maleta of demand. Watoona medical report yakanyorwa naDr. Musiekwa yeikwa Dr. Musara zvese ndinazvo. Achibva ati shuwa mwana uyu akakwara. Ndikawaratidza mafoto emaronda ese ainawo. Ndikanzi regai chidii oima letter of demand. Ndobva wanyora mari dzavakanyora vakakuita 49,000. Zvikanzi mapepa aya maleta of demand one ndeyatexual mutema monzi, one ndeyaAkimo kutamba neshango, one yati munozi kusara nayo zvochiendeswa moendesa ikoko, asi munoenda muine maofficers amunopuhwa kumapurisa pamunenge muri. Shuwa ndo zvakaitika saizvozvo. Ndakaenda kuZimuni ndobva ndaenda kumapurisa, mapurisa mandawaratidza akadaidzwa Akimo akandidayira kuti ndiri kuziva ndiri kuPamarangi ndobendiri. Mapurisa akati anyaya iri pakamba inyaya hombe, unofanira kuuya. Mai ava wasi kutodzoka vakumba kwavo vari kukumirira. Wakazosvika kuma5 zuva rodoka. Ndokubva aratidzwa tsamba yedu. Zvikanzi unoiziva here nyaya iyi? Iye akati yeshuwa nyaya inoiziva. Zvikanzi mari yanyorwa apa unoigamushira here? Iye wakati mari ndinogona kubhadhara. Asi mari yakawandisa iyi inonzi within 7 days. Pa7 days apa ndigoni pa 49,000. Ndobva wati saka modini zvikanzi tosangana kukoti. Alright. Akabhara pakutosaina shuwa pakunganzi wasaina. Ndobva ndaenda kuPenhalonga kumabhonda peduka. Ndobva ndapuhwa mupurisa paPenhalonga police station. Ndobva ndaenda neyaTexual mutema mombe. Ndasvika kuya ndakasvika ndokubva zvanzi ndakaenda nemaofficers 2. Ndasvika paya Texual akati handiverengi tsamba iyi. Handina mhosva iyi, handina kana mhosva yandinayo. Yemuda wandipira kuti ndindakapadzisa mwana wangu. Ndikataiwa mwana wangu anga asina kukwira mota yamushika pakanoti angari pabasa pavo. Saka ndinofanira kuti ndakuchiona kuti moita sei nemwana wangu. Kumashure uko akanga ambodaidzwa nemasabhuku. Chimbotitaura kuti ufunge kune mwana wangu. Haana kuuya pakati. 23 kacho wakadaidzwa paCommittee of 7, ndeCommittee of 7. PaCommittee of 7 wakanditi ndaneta kutaurwa zvakawanda namaya. Ndinda kumirira tsamba inobva kumapurisa inonditaura kuti ndibhadhare mari iyi pamwana uyu. Saka ndokubva ndangoti zvakanaka. Letter of demand ye49,000 iye wacho akaramba kuibata. Mukadzi wacho ndiye akazoti aiwa ngatiiwerenge. Ndobva aiwerenga. Ndobva wati kuti mari iyi inobvepiko? Inobuhaniko mari iyoyo? Ndobva ndangoti saka maofisa ndinangotinawo akabva kuti ainyarara. Taizwa nyaya. Asi chandinoda kubvunza manje ndechekuti nyaya yenyu chairi kudaro enforcement handiti kuti zvamakazi mupiwe mubhadharo ndizvo handiti. Saka which means nyaya yakaenda before a court ramagistrate ine decision iripo chiri kudiwa kuenforce kuti nakwanisa kubhadhara chii mari yaakabhadhara. Inini dare rino manje harina jurisdiction yekuti nditaure nyaya dzecompensation nenyaya dzechii zvese izvo zvinoitwa dare ramakaita iroro. Saka imimi determination yenyaya irimo dare rakatotonga rikatopa decision handizvo yekuti munhu anofanira kubhadhara 49,000. Saka imimi zvamunoita manje munochidzoka handiti kune wakatonga chii nyaya kuti munhu nyaya yakamakati abhadhara 49,000 haasiri kudini, haasiri kubhadhara handizvo. Ivo ndiwo vanozvinyora, vanoziva maitiro avanoita tsamba dzavanonyora kuti kana munhu aramba kubhadhara anopiwa nguva yakaita sei, kana asina kubhadhara within time iyoyo ndopamunozwa kuti munhu adini auya abatirwa motikari, abatirwa chakati, aita sei kurikavha kuti mari iyoyo yenyu iite sei. Makoti wakati nyaya yenyu haichagadzirisiki haichapindi kuti nemi koti inenge yapfuura 3 years. Tosaka taziya rino iri dare rakamufanana nedare ramagistrate. Saka mitemo inokontrora dare ripi nerimwe yakangofanana. Asi rino iri manje dare rinonyanyodirana zvinhu zviri traditional customary
zvinhu zvetsika magariro ewanhu zvarinokwanisa kuita chete ndechekuti ndokwanisa kutaura kukomana kuti ona iwewo behavha semunhu gara embasi ndiani wacho ndeuko wacho ndiyo contract wacho textual and isu chatida isu kungoti behavha sewanhu kungoti just imagine kuti dai anga ari munin'ina wako iwo ari musituation iyoyo waiita sei handiti nekuti tiise culture muwanhu yekuti mushandi usamudi ari kushanda kana aitewo dambudziko ramba uchimuda sekumuda kwauita kushandira basa because ini chandikuziva uri contractor wetimu hausi contractor uri chii ini ndotongoshanda nekachendiso kangu inongohaiwa panenge pamuka basa ndiyo contractor handika ndionongoti kana uine chenso ukaona kabasa ndio unozotsvaga waunozinzana ava vakomana ava handisini ndakavadaidza pabasa wanga vachitolodha kugonyeti wanga vachilodha motikari vachienda kuti ndinoflodha mugonyeti vaida kutobhadharawo semabhadhariro ndandida kuitwa akanga watora ndiani ndibhaya aitenga timu uripi bhaya ari kuharare saka kana asiri wako iwoka asiri wako bhaya wacho akaimburoya munhu ndiye responsible saka iwe waizoenda kudaro uchizibhadhara 49,000 sei kana munhu anga asiri wako ndo zvaika zvakandishamisa izvozvo wakaenda here kudaro inini chiitiko chakaitika inini ndanditori witness kumapurisa mamiri anga akaita naye ndati kukoti wakaenda kukoti ndakatoendawo ndichingoteererawo nekuti inini ndati waiteerera koti ichitongwani driver anga akasunga saka ndakatoenda namai ava inini driver kunoenda kunoteererawo nyaya yekuti iri kutongwa sei driver aisungirwa yei aisungirwa kutsika munhu akatsika munhu driver ndiye akatsika munhu ndosatotsva ndilingika kuti munhu akatsika munhu nacontractor nani zvese zvinombouya papi apo zvirikubatana papi apo munhu akatotsikwa nemotikari tikaitika ndikuti motikari yanga yakarodha makozi last load saka vanhu vakabva vatokwira gozi vakabva vatokwira pamusoro petimu ndimasoro saka yakanoenda kunodambuka manhingirikini pane simbi yakaenda kunodambuka yanga taiisa maapplies anobata mapozi kuti asadonha saka mabhelts akabva yangodambuka timba yese bvayaenda pasi saka yaenda pasi vamukomana 2 ndo vakabva vanowira wakaenda timba kweko then inini ndakajambira kuvhali kumabva ajambira kumashure saka uyu mukomana uyu akazotsikwa nemota akanobata zvimabhazi zvekumberi zvemotikari haana kukwara ipapo akaramba akabata motikari yanga yamira makozi ese akabuda ese pakasara kusina kana hwana saka yakamira kudaro uyu akazotraya kuda kujanga kuti anojambireko ndaandiri kuyako saka motikari yanga isina chipani pasi yanga ingori nemasimbi saka gumbo rimwe rakabva raenda kunze rimwe richibva rasara mukati vapiri kuchibva adonhera pasi pemotikari adonhera pasi pemotikari ndipo akatraya kuda kukambaira kuti abve pasi pemotikari pai driver ndipo akabva asumudza kuti motikari achibva arohwa nemadhabho wheels panapa vanzaa nemadhabho wheels vaenda kunomirira ona chamwari watsika munhu panapa masora vamwe vacho vangotuwa yangu vatofenda varohwa nemapango yanga ari tibva tatoenda kubatsira nadriver yakutakura ti wanga vari paya kwakwaisa murodhi uyu anga ari murodhi achingochema ari murodhi kudaro atsikwa nemotikari ndo driver ndipo akafonera muridzi wemotikari bosi wangu taita tsaona kuno kundatsika munhu masora wakabva wauya wakakurumbidza kuuya inini ndakafonera wamuchemo anga ari muridzi wemunda imotaicheka imomo wakasvika aone mukoma wacho wemupana iye akaona chiitiko changa chaitika icho uyo achibva watotora munhu uya vachibva vamisa motikari kumhanyisa kuchipatara odi mutatu ini ndakazoteera aona kanzera muchemwa nevamwe 2 takaenda papolice station kunoisa ripoti ipapo kuti ndo zvaitika nyaya yangu sei mai avo warusunga iweyo ndo zvinhu zviri kunishamisa because ini ndaitobatsirawo sekuti ndinext door wangu batsireko ndaitoita wena ndakaona regai wataure maiwa wangu kuti sei vari kuti iwewe ukombadzeta mai sei muri kutaura wakombadzeta
nditakomba nditi noti ndiye aishanda nemwana wangu ndiye angari contract zvekuti mota muridzi contract angari kuhararika iye ndiye aishanda nevana mumabhondo achitora vana achishanda navo endi kwakusiri kushanda kwekutanga ba ndofunga tatendawo chouri munosi nekuti anogona kutaura kuti ndaishanda naye tichishura miti tichiloda iri oda yake yemunhu anenge adaidza kuharare anouya kotenga timba pamusoro yamai musi waita tsaona akanga adaidza mwana wenyu kana kuti urebva wenyu mimi ndiani nditi uyo here ndiye iyeyu nekuti vanga vagara chitongoshanda fena saka uri kuramba handiyakatsika driver akatovharirwa izvo zvati nyaya haisiriyo nyaya iripe munhu akatsika ende runzi tsaona yaitika chi pabasa chandoziva ini kana kuri kutimu kana ari contractor kuti acheke maplug ane macertain requirements ayanozi afulfile first before asikatenga acheka maplug ende chimwe chacho chekutanga kujoina nasa ende nasa ndiyo inofudai kuti take care of this person dai contractor yakanga ine chii anga akajoina nasa but now nasa haisi kutaura nezvayo because it means kwandiri zvitoratidza kuti chinhu chachikuita it's an illegal activity it's an illegal activity chinhu chamamukuita chachisiri pamutemo because contractor wenyu anga register kwamamutora mamutora kupi ndandiri kuti kana murutora mapoka kuenda kutora kumba kwangu inini kumunda kwangu inini kwakasiyana nekungorutora kuboda timbers nekuallied nekuoto because kuoto kune mutemo kuallied kune mutemo wekuti vanhu vako wasati wapinda kocheka one protective clothing here machain operators akatrainwa here ane tsamba here wajoina here chii nasa wena kune zvakawanda kune signage wanyoresa here zvekuti kuzikana kuti tree felling in progress wakati zvinhu zvese zvinoitwa izvozvo andi ndosaka ndikubvunza kuti makambani andinotaura nezvavo ndo kwakuchekana contractor here kana kuti ndicontractor munhu akangotengesawo matanda ake muarea make right that's why ndo pane chiimanje ipapo ndo pane dambudziko ipapo saka nairi dambudziko iroro manje zvakureva kuti zvazvikuda kuitira zvachachiwanhu manje kuchinzwisisana kuti izvo zvadai todii tobatsirana sei not issue yekuti titi because zvakafanana kuti ndine hardware shop mamutani anditi gonyeti rouya saka pano vanhu vandoziva kuti gonyeti kana rauya podaona ukofunda $85 per person saka inini ndikakutora kuti gonyeti rauya wakomana floor dicement and I haven't signed any contract with you yekuti ndiwo ndabasa kuti kuita sei rekudzikisa simende yako and asi ndakuti kana uchidawo izvi zvikuda munhu anongodzikisa for that time zvazvatofura gonyeti ro rikatoenda simende ikapera iwewe nini tatosiyana asi chatakuta manje chekuti munhu akazotsikirwa nesimende manje ari kudzikisa simende kubva mugonyeti rangu and it becomes my responsibility because ndini ndamudaidza akaona nyecho bai it becomes my responsibility why because ndini ndamudaidza although pasina contract of employment asi ndini ndamudini saka inini semunhu anditi ndakuchitikana munhu arwara akwara ndopindawo ndichibatsirawo ndimwe side kuti munhu arapi kana munhu afa ndinouyawo ndakutengawo icho necho anditi asi kusiri kwekuti kuyauka zvandaita ndini everything becomes my responsibility no anopindawo anditi asi hapana contract of employment hapana chiba akangona mbuya zvinozotaura kuti handikutora kuna wakomana ndichi kuti right now munhu ane mhosva handiti ivi nyambo dhiraivha wacho
anenge ari mujeri wai nyaya yakamupinzira mujeri chii Haana kuti nyaya haina kutonga baba. Nyaya yapepa mapurisa akanditi izvizvi yatamupa 12 months dzakamukaidzi ndezvekuti aidhiraivha asina license 1 2 mota yanga yakudhiraivha yanga isina mapepa akakwana. nyaya yake haisati yapinda yekuwana kwemwana wai Akandakazwa nyaya dzaambobatirwa izvizvi hadzinei nokuwana kwemwana wai nyaya yekuwana kwemwana wenyu haisati yapinda akamubona saka iyo yekuwana kwemwana wenyu is a separate case altogether kubva kunedza yatanga kubatirwa izvi ndechi ndekuti uri kudhiraivha motikari usina license 2 motikari yori kudhiraivha haina fitness certificate ndo dzamubatwa kadzo asi imwe yacho kuti manje usina zvinhu izvozvizvo wakabva waenda kunotsika chii munhu haisati yapinda ba mitemo ine nzira dzakawanda dzekuti muite go around that. Mitemo ine nzira dzakawanda dzekuti munoitenderera sei. Pane mapepa anosainwa zvakawanda. Ndo kana lawyer renyu ruda zvekuti kukubatsire chete. Ko munhu kana achirepwa kana munhu akabatirwa repi yakaita 7 years ago 3 years is no free. Chiri important ichi. Chiri important kuti your case was it reported within 3 years. Those are important. Akamuza ndozvambwe. Kuti nyaya yenyu kuti yakamangarwa here within 3 years. Andisi. Outcome can take 15 years. Asi yakareported within the 3 years. Reporting period is 3 years. Within 3 years. So as long as you don't know that you report within 3 years, nyaya yenyu haitoperi pakusvika yadii yasvika kukupedzisira. Mapazombe vanhu. Saka wamwari kutaura vanhu vanongoda kunyepa vachimutengeredzai. Asi chokwadi ndechekuti nyaya yenyu yakaitika within period ikareportwa within the 3 years andika 3 year period. Saka nyaya yenyu inofanira kunzwika. Andi mukatoita izvi kumapurisa inotoita ine issue yekuti why is this case isina kunzwika within this 3 years. Saka munotora nyaya dzese dzavanhu dzakareportwa 3 years dzave 3 years dzareport dzese dzabva dzaraswa. Akangwana dzinongotongwa. Saka sei yenyu idhazi yenyu iraswa. Ayo munobatsirika mbuya tinokubatsirai kuti nyaya iyi tisvike kwairi tinyatso kuti nyaya iripo. Asi chamunofanira kuandastenda chete ndechekuti uyu mukomana haana conduct of employment nemwana wenyu. Uyu mukomana muridzi wechenyu wemotikari ane yake mhosva yekudhiraivhisa motikari yake munhu asina license, knowing very well munhu ana chii hana license. Kudhiraivhisa futi munhu mota isiri roadworthy, knowing very well kuti mota yangu isiri roadworthy. Andingamuura zvazvo. Saka hamungandiona kuti pamhosva nhasi dzakaparwa dzekuti munhu adhiraivha asina license fitness iyi chaichai iri critical ine upenyu hwemunhu yobva yanzi iyo yati chaibata. Ende karaibata iyo yako kukoti makamboenda kukoti here muridzi wemotikari hausatoenda kukoti hauna kana Akimo mtamba ni shamba. iyo akumaona kana kukudaidzwa kwamapurisa Ndakaenda. mapurisa akati Ndakaenda kakawanda. wachiti chii Achitaura nyaya kuti pozi pekutanga wa Akino akambotiza. Saka nditonga ndakabatirwa panyaya kusvika Akino azobatwa. Tata chitomubata kubatsirana kumutsvaga. Azobatwa ndiye akazowanika aine mhosva akaenda kudai koti. iwe ukati chiiwo nenyaya yekuimbura munhu asina license. Ainonga yakazopinda mudai. Iwe wakambozaona munhu inini pakuimbura munhu asina license ndakanga ndiri pasaidi rekuti handisingazvizivi kuti haana license because akanga akandipangidzira pepa raita kuti wakarasa license. akakupedzisira
inini Akino driver akandipa paper rataura kuti akabasa license. It doesn't make sense. Unopinda basa Why? It doesn't make sense. Why? Kana akakuratidza kapinda kuti akarasa license. Then why was he jailed for not having license? Akazobuda pachena. Jana. Saka we means you want anga ine fake paper rekura ranga Anga akandinyepera. paper racho ranga radhindwa nani? Because kuti uzopiwa paper rekudziga license yakarasika kune paunoenda kunyore mupaper iro. Chakanga chitongo chifotokopi. saka ivo vachibvuma. Saka wakangobvunza chidhogo. Semunhu akanga arikuda kuitiwa basa. Chidhogo. But handikari kuona nyaya yakaitwa nemukomana wako. Saka uri kuti dambudziko nambuya. Dambudziko nambuya ndakanga ndimbori pangupo nawo. Ndichizama nependinogonawo. Nemawanire ndinoita mukurarama kwangu. Ndifunga ndatsanangudza zvatsanangudzana kunyepa kuti ndakambawo pamari. Ndichiti zamaiwo kudai kuti mukwanise kubatsirikana nemukomana. Saka inini handinozozivawo sekuti programu iyi tatataronga. Ndakati sezvo takati wandei panyaya yacho panana take sure nemumwe wacho. Ngatichibatsirana kuti imimiwo muchiisawo zvamunoisa ndichiisawo zvandinoisa. Kuti Take sure ndewei. take sure ndiye anga ari pakati pangu inini nemukomana iye. Akakuwara. Achiti pakati. Ndiye anga ari kuzi ndiye contractor. Take sure ndewei. Ndiye Take sure kuti handisi contractor. ari kuzviramba padare zvishu. Asi ndiye akanga achitibatanidza nemukomana uyu. Zokorora. Matichi. Take sure ndiye akanga akandibatanidza inini nemukomana uyu. Asari kuzvidini. Iye ari kuzviramba. Mudare. Paakauya kwamuri akachiti ndiri chii. Ndiye akanga ari mudziwe basa contract. Ndiye akamudziwe basa. Saka iwewe ive nyangwe mari yako yetransport yekutakura matanda wakakupiwa na take sure. Ndaitowana kuona take sure. Take sure. Kuda kungwara-ngwara rino. Taura nyaya yekutake sure. Kuda kungwara-ngwara. Munhu anga achitenga mapozi akauya kuapurocha kwandiri achitsvaga pamba nemota ishandiri inoda kubvisa mapozi mumunda imomo chinokulodhera mugeti. Aipa umwe munhu mari pakati penyu. Mari yaibva uku ichienda Ini ndaigona kungotambidzwa nadhiraivha wetraki iye wozi aiziva inini ndaigona kunditambidza mari ndomupa mari yake uyu. Uri ani? Iwe driver uyu. Taura idzi. Kuti isati netsika. Muridzi wemunda uri. Ndakamba kuti muchemwa muridzi wemunda muchemwa. Ngauye apa muchemwa. Anofanira uye achitsvaga musoro. Ndambobva pakutaurwa neyekuti vakaoda kuwaturwa zvipere nechichi pamari yekuti vabatsire mai ava vakanga vari kuita basa racho ndivanani pavapa ndiye kontrakta wacho here nadhiraivha ende handinoziva kuti chii chakazomisa kuti vasarambe vachienderera mberi bcause yanga iri initiative yanga yakatonaka yekubatsira mukoma Uyu what ndakataura ini ndobva ndaisa zvangu pastage asi ndandakati tibatsirane nevamwe wana take sure nevamwe vanga vari mukati nenyaya. Saka wamwe manje weisawo wakabva wasiya wakuita kunga nyaya yacho ndeyangu ndega ndo zvazoita kuti uyu amire. Saka tinoda kutsvaga chokwadi apa kune muridzi wemunda kuti muridzi wemunda akanga atenga matanda kumunda kwake ndiani samuchema manga murudzira naye. Musoro chakamira. Yes. Ndaiziva apa. Take sure Ndiyakazotenga zvinhu kwandiri. ndiye akatenga matanda kwandiri. Zvakazoitika kumberi ava ndakazovaziva takutotakura vakanga vakuwara kuendesa kuchipatara. Asi Muridzi wecontract ndiani? kunyepera dare katiko. Take sure. Uri mukati tiriona futi kana. Simukauda chokwadi. Right. Take sure. Simukauda chokwadi. Yekukirema muri parengi kuda kuti ndinoramba. Izati zimapedza. Taura chokwadi. Chokwadi icho ndinotaura inini chekuti inini ndine chainsaw yangu handisi Izwa take sure. Ndiwe wakaapproacha muridzi wemunda. right. Ndiwe wakanegotiata.
price and everything nemapanditi and everything ndiwe ndiwe here ini ndandichizivana necustomer yangu yazotenga watuseri kwakumainvesta nechizvise ndezvakudawo ari pabasa rimudziwe basa iri ndiani ndiwe saka ano iri basa ndandatopedza kare chanchangosara kungoloda mapozi chete vanhu vangatobhadharwa mari dzavo kana mapoa akachiri pamuda hausati wapedza kana mapoa akachiri pamuda asati asvika kudestination hausati wapedza unozowapedza business kana matanda received in good condition kubhadhara ndokuti wapedza chii basa nototi matanda ari in transit. Alright, akatsvaga mukomana kuti akuna matanda ndiani? Akatsvaga? Ndini ndakatononga. Izwai mai. Ende kuchika. Munopiwa enforcement order. Yuti munhu yabata zvakabvete sei? Abada. Then wamwe wakomana tiri wana. Anzu. Tiri wana. Mai ari kutambudzika nemwana, autambudzika. But mimi muripo. Batsirai mai. Initiative yemama ita. Yekuti mutsire huku nechi so that mai akwanise kuitawo zvanoita yega. Yanga yakanaka continue that. Zviziva kuti muridzi wemotikari uyu ari kundibatanidza pakuti iye dhiraivha wake ndiye akatsika munhu akatsikwa nemotikari izwa dhiraivha wemotikari haana kutsika munhu ari kusa kubva dhiraivha wemotikari akatsikira munhu kubi kumabhonda handizvo ndizvo here anga adaidzwa nani mabhonda ndiwe saka uti unachidese ivi ndio wakamedza mabhonda kwatsikira yakabva ngozi yacho unayo hauchaiti unenge uripo naye akapinza mufana webasa ndiani apa vanhu vakangomhanyira wega wakatsvagana wega mukana wekutaura kutsanangudza ito uyu mukomana wenda aimboita mapart time neni anditika vaasiya saka kuzouya kwakazoita mubasa wakatsvagana wega nevamwe vakomana wakangojoina pakuti walodi motikari vanga achitobhadharwa mari yanga itoripo kuna wamoda kumbhadhara sei wamoda kumbhadhara sei iwe usingamuzivi zvekuti akamboenda akadzoka zvichishamiswe wakadzi vari kuendawo 10 years ari kuenda akangogara ndomwe murume achidzoka aizodzokazve kuno yakatanga naye saka kudzoka kuenda nekudzoka zvinoshamisa chiri mbone izvo zvaadzoka wamuaccepted ndo chiri mboteni ukatonga accepta waa wako autodaidzwa kuti mai ani zita rako andizvo saka iwo mari zizota kuti wakanga mboenda wazodzoka aiwa pati zvakadzoka ndingadzoka kwauri wakadii mudzinga kana unga usina saka undodai angasina kukwara nhasi wanga uzoda mudaidza kuteni iwe kaitire kako ndiko tinotsvaga vanhu kana wane basa andizvo andizvo saka nyaya yako yoda kuramba yode kuti wakatsvaga munhu iso surprise kuti unoda kunyipira munhu isu ari munomu tese tiri munomu kuti munhu akangouya ega asi auya ega kuti azosunga mupa mari izvoutaura kuti akandouya ega kundotanga kuisawo matanda apedza koundokwira motikari yasimuzva kuti matanda ari kuenda ipari kugona koundoti nenga pamusoro pematanda kwaasina kudaidzwa vanhu vaita rodha rori vangoronamba maidei vanhu vaida kutaura kuti matanda vaida unga vana vakamhanyira mukatora ungani ndowaroti amini pakamhanyira komana mukatora 6 out of how many wamamhanyira kuda kuroti out of 6 kwesina chamuswe
Wanaongana kuroad wanga kana ma 15 or 20. Out of the 15 or 20 wakatora 6 iwo. Ende pano wakatora 6 ndio wakatora umwacho iye ndio umwacho wakatora pa 6. Wanaongana dzisa matanda wakawanda asi wakapika iwe kuda 6. Ende uyu wacho ndio umwacho i6 wakalosha iye. Because unoziya history yake kuti unotisenze nekuti unotiziwei nyaya yekuroda matanda neshe dai simbi yanga isina kudambuka hai todai tiri panere nasi uda toyamari yako asi chaakurwadza maite kuti tsaona inowanikwa tsaona asi kana tsaona yawanikwa accepta kuti itsaona ndinongoituta sensavo but kakusagamuchira ka dai ndandirini inini kuti iwe ndiwe contract wotumira $20 pabiuru uda 27,000 is mokari. Cube yacho yematanda unotengesa mari $30 pacube. Iwe motengeka loda macube mari 20. These are my 600. So from 600 ugotora $20. Aisi yangu yesi manje imwe mari inoenda kumuridzi wemundu. Aiwa muridzi wemundu aka amutangi kucheka kama musina mubhadhara mari. Mari mumubhadhara zvawo. Yenza utorezi unorutana nawo ndinogara bambo isasowano kubvuma kwakanaka bambo muruzwa bambo nekuti bambo kwacho munopuwa kuti munotinyepera isusu taano ma30 years tiri mumo muruzwa bambo munoziya bika guru timbasi munoiziya ere bika guru timbasi amuizivi because hamuna contract mushuwa adoko ndiye bika guru timbasi wacho whatever is bika guru timbasi ndiye ndo saka kana when you are talking timber with me usanda undinyepera baba ndiuziya zvakuita akamuzwa zvandandokubvunza zvese zvenasa maoperators certificate machief zvese zvandandokubvunza signage and everything ungabvunza nemunhu akura kubva kubhawa wake wakubvunza dai wakaoni hauna kuita wakamunyumwa pakuti munhu ari kundibvunza makibhure hauna kuzvinyumwa kwa hauna kunyumwira pa. I know this game, my friend. I have been in this game for a long time. It is not your fault. Kuti mota yakadambuka cheni ikazosvika pekutsika cheni. It is not your fault because hando wakagura chiabuka. Iwo wakatohaiwa motikari uchiti motikari iyo ndiyo inoziya basa. Ndakaunzawo motikari yake akaunza ari good faith kuti mota ishaita chi basa. Sechi sekuita kwamba kaita asi ndo zvazongoitikawo zvakaitika asi tikuti isusu paine zvaitika sewani handi sewani tinodii taita dambuko rakadaro sezvakaita driver akaita semunhu ngatigadzirisei kuti isisu mai wasaramba wachita wawane chekuramba waidii after 6 weeks oburitsa hukuita sei mukomana wako hachashaya chikafu hachashaya mapamba hachaiti sei hachadii amuchafonei ndizvo ndokutaura inini ndakatomira kuzama nepamwepo ndinogona wakadibatsira wakamboitei ndaitotakura mwana wavo ndichienda naye kukiliniki pesi paida kuadreswa madoctors ivayo ndindaibhadhara pawiki ndaivapa 150-200 mazuva ndakata 3 months ndichivapa mari idzodzo ndakaonawo kapart time kangu kushipa ndakatora nevamwe vakomana wavo ndakati uyai tibatsirane vakomana kuti muba kumugonewo kubatsira chi mukomana wavo andi mazuva wakasvika iyo pakuti isusu hatichakwanisi mama wakubva wangotora mari yacho yese andi mazuva isusu kumba hatichagoni kurarama saka takusiya mumwe wacho akabva aramwa vhasiya ndakati bva ndaapurocha mumwe mukuru wacho bva ndapinza futi kubasa vaakuchema futi the same problem futi ndakati right inini ndakuchivapa ndega mari andi mazuva ndichimupa mukomana $200 enda $100 150
ndichiwapa basa rangu rakabva rasvikawo pakusisa uko, handisisina basa. Ambwe. Ndipo akabva atanga kuiwo kuenda kwasabhuku kunomhangara nyaya kuti Ambwe, mari dziri vanokumana makambodzipiwa here? handina kupuwa mari dzakareba kudaro. Ndakadzipiwa vakati anditorewo mukomana ngauya asokutochekawo achitengesa kumabarikets. Aiwa, izwai kuya. Mari haingosvika. Tinobatsirana. Chinhu chinonzi contract inotanga yopera. Saka contract kana iri kurana mari inenge iri kuya. Asi contract ikadii ikapera mari hapadii hapana, because as long as usiri kucheka mavolumes ako aunocheka ndio aunobhadharwa nawo. Saka kana usina chauri kucheka mari yacho pane padii pane basi. Ndafarira chinhu wani chakaita chekuti wakati aiwa chitipewo mwana wakagara kuchii kumba, handisi tichibatsirana kuti iwe wachitoa zvekuita tichita mari chiunzwa mari chidii mari ichipinda, handisi wakatomboisa effort. Asi ngatisabva taramba takadii akangona tiri kuti isusuka uyu wataura kuti no varume havari wangani, wemotikari, wekucheka, umwe ndechive chitatu driver, handiti ngavabatsirana sekubatsirana kwanga ngavakaite sijawo muzondipa response yekuti wakomana izvozvo izvokuku dzaauya chikafu chauya wakudai kuita kuti imi musarambe mukuririra kuti mari inouya everyday. Because the reason why vamwe vachikuti vakupei maproject ndekuti vanobva kuti mabasa avo mari inokwanisa kuwanikwa dzimwe nguva haidi haiwani, asi huku dzinenge dzingori chii dziriko. Imi musatoo kana mapiwa mari moya nembeu kana kuitora kunga source of chii ndio yato source of income yenyu yekuti wakati hatina mari nhasi nemwana kumbana mapamba. Aiwa, imimi let's accept zvauri kutaura kwamana, toda kubatsira maprojects ngavaite izvozvo. Imimi manage those projects kuti musarambe muri kusunza, musazikane mane kusunza kuti mukangozi mapamba vamunini woye munhu eizobvazva kuti mapamba apera. Ai, itai kuti wakomanawo zvauri kutaura initiative yavo yakanaka. Imimi 500 yamakapiwa yekuichipwei zviri kwehe zvamakatenga zvacho. Simendi yakazodini vamatengesa kuti aiwa tikuzvizwa mbuya tinoda kubatsirei kuti zvisasvike ipo kwavo. Mapamba munotenga api anenge anopera unodi kutenga mari wachepo anogezwa mapamba ako anogezwa boza mukati every week every month mapamba munotenga ka emachira aya anenge ari kushanda zvakanaka nekuti akashanda anogezwa mumageza mumananika mumashandisa futi. Was the budget yekuti 8 years munotenga mapamba every week ipo yezandire. Saka ngatishifte tiende kune mawashable yamunokwanisa kuti mukatenga munokwanisa kuti mungageza akashandawo fatime yakaripa zvakati handiti mozotenga moripesa nemama ayekuti tamupedza kushandisa madarasa anokutorei mari anokupedzera mari kuti mukatenga $800 zvamadini zvamakatanga project ipere beside that project handiti then imimi maimi Trimman. April. So that was April, May, June. Wakomana wachipedzisa zvautasei wachipedzisa program yavo muchironga zvamurikuzviyera wakomana. Yes, muchiita chinhu ichi chandazwa ripoti mune muchiya kunoko mune muchiya kudare kunoko every month. Then you get $100 for upkeep in common area. So 100 here April. Change them so woman cheated that I will then most of it was got on the project here. I paid the project here.
Aiwa, mungoita follow up mobva kuti zvakamira sei. Ndinokamutira. Ndochipondora tete. Teachcatch MTV inokupa nyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinofundutsa, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi, munoenda pa YouTube channel yedu Teachcatch MTV, mondo subscribe ipapo, musakanganwe kulaika pamwe chete nekushare, musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Teachcatch MTV tinodzifambira. Ndochipondora tete.